VP Constantino Chiwenga panguva ino iyi onzi he is the new Saulos Chilima anozikanwa kunzi akanga ari vice president hwekuMalawi, anozikanwa kunzi akatsakatika oro akafa due to a helicopter crash. Panguva ino zvinzi VP Constantino Chiwenga panguva ino vorongerwa, pane maplans pane mamechanisms ari kurongwa ekunzi aonekwe kunzi it was not a planned assassination but zvinhu zvazviringori natural. Tisadapinda mashoko ari kubuda panguva ino achinyorwa nevanhu vachikomenda again pamusoro paVP Constantino Chiwenga anonyatsozivikanwa kunzi he is the main threat for 2030. Don't subscribe or like on the bell icon. Chipinda panguva ino inoonekwa kunzi vakomana paperwork inonyatsoonekwa kunzi madrafts ese atovapo ekuamenda constitution kuti alawe 2030. Vanobuda kunyora vachiti term head president until 2030. It exploited to assassinate VP Chiwenga in a very sophisticated way that nobody will think it's an assassination, but people will say it's a natural death. It's not new. VP Saulos Chilima was assassinated for fighting against corruption. Ndobva bookmark this. Ndo mashoko anonyogwa panapa nepresident until 2030 kuposta mapictures amuri kuona. Vanhu vanomhanya vachienda mumacomment section vachiti Zimbabwe is faced factional politics before, but conflating that with imminent violence without clear evidence is misleading. Let's base discussions on verified facts. Manopindo anyora achiti Chiwenga is not going to die. There is some spiritual issues to be fulfilled by his presidency. Mungowa anopindawo achikomenda achiti he deserves it. As a soldier, he should not have interfered in politics. He should have left ZANU to its fate. Ndomashoko anobuda nyogwawo nevamwe panguva inei patikuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga his life vanhu voona sekunge is at risk. Noda kuonekwa kunzi ZANU-PF panguva ine ukada kungoita threat yayo kana kuda kunoikanganisa pane maplans ayo, they will immediately delete you. In the comment section medu zvafunguro aimot kudii pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like pamwe chete on the bell icon.